Pane chitiko chinoshamisa chatondwa vakomana vanobuda kutaura mashuku ekuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe yemazodamdzo Mnangagwa, he was totally isolated and lonely. Aiwa with the event yakaitika nezuro kuBotswana, chitiko chakashamisa vanhu chanyatsa kuona kuti aiwa he is and is the current SADC chairman anozikamwa kuti aiwa ndiye ari kucheya the SADC block. But zvakaitika muzara nezuro tichiona ndi vamwe ma-regional leaders vachimuisolata zvakashamisa vanhu. Sandapinda mashuku anobudanirwa panapo bva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda mukozo vanobudanyira chiti happy moments in Botswana today. Could you please share pictures of our SADC chairman President Mnangagwa celebrating with others at this private place, unless he was isolated and lonely at this event. Vanobva posta ma-pictures tichiona kuti aiwa Gideon Boko acelebrate nana Advocate Nelson Chamisa, nana Hakainde Hichilema, nana EFF leader vana Julius Malema, ndoma preachers atiri kuona kuti aiwa anotenderera. But pane ma-shocking pictures anobuda achiona kuti aiwa the leader of the ruling party ZANU-PF munyika yeZimbabwe, he was totally isolated zvekuti pane dzimwe nhau dzamuri kuona tiri kubuda muZimbabwe dzinogwa tsinzi. Aiwa President Mnangagwa sits in former presidency section in Botswana. Anotooneka kuti anga agara nemaformer section muformer president section muri kuona kuti anga akatogara napresident Masisi. Tiona kuti people they always commented panhau his face vachiti why is it he was not enthusiastic, why is it he was not happy. Mashoko anobuda aunyatsa kuona kuti aiwa he was totally eliminated and rejected by this event, kuti aiwa vakangoatenda zvavo vakomana but people they isolated them. Tudze mafungiro enyu motodiwa pamusoro pechitiko ichi. Bvina kume section medu musaona subscribe or like, turn on the bell icon.